Saka, tatitumbo ya tumbo mpashoko, mashoko manganai, harimu baibiri. Tishipariza, nikukosha kwe zidara Jesu. Katiti mnona. Jesu ni mwanakuma na wamare. Ima jone pijwe. Aywa, ini natotu mwana mwari panapa. Asitichitaura, mashoko, harimu baibiri. Akataura hona Jesu Kristu. Kumwalocho wa mtu mama mwone pijwe. Mari, aiwa mwana ari mari. Aiwa mwari haone kupa nyama. Asi mwari anogona kumuona pamweya. Muchitaura naye pamweya. Mwari hata haone kupa nyama. Asi mukava mumweya, munokwanisa kuzwisisa zvimweya mutsvene. Mune proof here zvamotaura zvekuti. Aiwa baba, matumwa mwari munomuona, munomuona sei? Asi kumuona. Aiwa, panyama hazvigoni kuti mungamuona baba. Asi mukava mumweya. Nokuti mwari anotsvaga vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Handiti munomuna. Saka iyi nguva yekupedzisira baba. Ndauya neshoko ramwari kuti mutendeuke. Munamate mwari. Handiti muri kuzvizwa. Nokuti simba ramwari iguru baba. Regai ndimbomuvhurira verse iri panapa baba. Ehe, asi muchateerera zvishoma. Tifamba yedu iri kuna Marko 16. Inoti musoro iripo unoti kumuka kwa Jesu nokuzviratidza kwake. Handiti muri kuzvizwa. Yeah. Zvetukutaura kuti tatumwa neshoko ramwari. Tikaenda pa 16 apa, pa 15. Iri akati kwavari, endai munyika dzose muparidzire zvisikwa zvose evhangeri. Handiti muri kuzvizwa. Yeah. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa. Asi usingatendi uchatongwa. Handiti muri kuzvizwa. Yeah. Saka tinodikana kutenda. Eh andi tika kumwana komana wa Mwari Jesu Kristu wakarorwa pamuchinjikwa anditi muri kuzwa toenda naye pa 17 na vikazi zviratidzo izvi zvichava na vanotenda vachabudisa mweya yakaipa ndezvarangu vachataura nendimi itsva vachabata nyoka kunyange vakano chinhu chinouraya hachinga varwadzi vachaisa mavoko pamusoro pavarwere vakapora anditi muri kuzwa. Saka imwe mukatenda kuzita na Jesu Kristu. Handiti muri kuona. Mukatenda kuti matenda muzita na Jesu Kristu. Mwari unomutungamirira. Hapazi matambudziko hazovi pamberi penyu baba. Handiti muri kundizvisisa. Uye hanzi muchaona zviratidzo zvizhinji zvichaitika. Zvesimba ramwari, kushamisa kwesimba ramwari. Nekuti apo zvikazi kunyangwe muchabata nyoka adzinga murume kana kunwa zvino zvinouraya poison. Hainga mura. Asi muende kutenda muzita na Jesu Kristu mwanakomana wa Mwari. Ati ndine mvunzo padoka. Bvunza itizwe baba makasununguka. Kuzi nguva yekare zvino zvainzi kana wazi waparidzirwa shoko. Woratidzwa chinhu chiri shoko kuita proof kuti Mwari anoita zvakadai. Saka imi mune proof here kuti mungandiratidze kuti shoko adi shoko ramuri kutaura rabva kuna Mwari matuma kuna Mwari oro. Mune kamuitiro here kuti baba iroro ndo kubata kwesimba ramwari. Dzasora zviratidzo zvichava navanotenda. Kana muine kutenda baba, zvino zvese zvinoita muzita raJesu Kristu. Jesu mupenyu umwe chete watinoshumira baba. Ndichiri kurangarira. Ndoparikuzi kunyangwe mukabhabhatidzwa, mukatenda mobhabhatidzwa, muchaponeswa. Uye muchaisa mavoko pamusoro pavarwere, vachitopora nezita raJesu. Asi muchitanga matenda imwe baba. Bati ndichiri kurangarira nguva yekare kakozi. Jesu achiparidza aisa heya zvimazambiringa zvitsumo-tsumo bati airatidza vanhu muri tiri kuona Jesu akaita zviya yechingwa yaakaita kuti zvingwa zviviri
nezvihoni maybe zvitatu or one or imbiri zvikadyiwa negroup revanhu saka imi mune proof here kuti mungandiratidze kuti nendigona shuwa zvinhu izvi aiwa baba mune chekuita nezita rajesu proof iripo baba moda kuprova ngei baba mungandiprova ngei ndi mungaitawo kama miracles kana akaona jesu wa mungu ndiratidze mungaita kuona zvishamiso zvakaita like zvakadi ameno Pati ngato bira kutawara kupeza ngore gandiri gara ya papo ndirukuya alright ameno mundi itira isai zvonzo ani pati mimi matuma na mwari pana apa ndo zvemene baba ehe ndaro pakana hapana kushanda kana matuma na mwari zveshuwa zvisiri pi zvekuti mazvituma imimi ya Jesu akachinja zvingwa zvikawanda aya mabagwe maviri aya saka chimondi itira kuti mabagwa aya awanda Jegeje jone kuzara eh mukaona ava bagwa yakawanda ndonaso mika show kuti shoko ramaverenga riri mubhaibheri nekwa mwabva iko kwamuna kuzvituma matumwa nani namwari saka ungaita henyu tione kuti asi satane kureti baba imwe munotenda here mushoko ramwari indinotenda kana muchinge madini maita saizvozvo mabagwe watu aya ndikaona awana ndichaita kakuchapinda moda ku Mudo kugona ngechikona mudo tangambo. Ya, ndodo kuita Thomas andisiti makambeizo ya Thomas. Ya Thomas. Thomas kugona nechikona. Chakanaka baba. Hazvinesi. Okay. Simba ramwari iguru baba. Kana tatozvida heka. Mwari avambosii tichifamba tiki. Pai ndinemu mazuva ose. Ndichafamba nemu. Okay. Ndopa vakara pa kana mukatenda. Kana muchiti mabhabhatizwa mukatenda mukabhabhatizwa baba. Zviratidzo zvichaitika kwamuri. Saka chimira iti chita zviratidzo zvamwari. Ya, saka itika ndichava nekutenda kukuru. Kana mabagwe aya akawana ndikaona awedzera, ndichava nekutenda kukuru kufura vakatanga nekutenda. Zveshe tinoita musimba rake mwari. Hatiiti panyama baba. Zvakanaka baba. Regai tichidini? Tiite. Muzita rababa, nera mwanakomana, nera mweya mutsvene. Makaropafadza imi Jehovha, zvinhu zvinobva muvhu. Ndimi baba makaita zvishamiso pagararia. Zvino baba chiitai kuda kwenyu muvanze mabagwe aya vave nekutenda kwamuri baba ndimi munoropafadza zvinobva muvhu muzita rajesu kristu amen vata kwesimba ramwari ichokwadiri kwatinotaura ndizvo zvamunoona ameno mava nekutenda here oro muchiri nechimwe baba ndiwera Ndiyo baba nyasaya kutarisa baba. Andini manga, mawani manga? Ndani 2. Ne 2 andi. Saka, ndo zvinoita simba ramwari baba. Zvamwari zvinoshamisa. Icho kwadere chino. Icho kwadi baba nyasaya kutarira baba. Hapana chachinja baba. Ndasenge ndiri kunota so. Hapana chachinja. Saka, pane kutenda shuwa shikurini. Saka, samurutora zvabva kuna mwari zvese izvi. Zvese zvabva kuna mwari baba zvinoitwa namwari zvese zvinobva kuna mwari nekuti ngatichimupa tsamba yekupedzisira muprofita Isaiah 55 uyai mutore ruponeso nai imi mose mune verse 1 nai imi mose mune nyota uyai kumvura zhinji nosi nemari uyai mutenge mudye zviro kwazvo uyai mutenge waini nomukaka musine mari pasine mutengo Munoparadzira iko mari muchitenga zvisati zviri zvokudya nezvamakabatira muchitenga zvisingakugutisi Nditeererei zvakanaka mudye izvo zvakanaka mweya yenyu ifare nezvakakora Rerekerai nzeve yenyu muuye kwandiri inzwai mweya yenyu igorarama ndichaita nemi sungano isingaperi nyasha dzazvokwadi dzakapikirwa Davhida tarirai Ndakamuita chapupu kumarudzi avanhu ave mutungamiriri nomubato wamarudzi. Handiti muri kuzvinzwa baba. Ndouya pa verse 6 izvi. Pa verse 6 iri chagai Jehovha achawanikwa. Danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngasi nzira yake. Nomunhu sakarurama mirangariro yake. Ngaadzokere kuna Jehovha. Iye uchamunzwira nyasha. Nokuna mwari wedu nokuti uchakanganirwa zvikuru handiti muri kuzvwa chaganzi chagai Jehovha achawanikwa baba ndiyo nguva yekutsvaga Jehovha ino baba saka simba ramwari maroona kubata kwaro baba saka simba ramwari ndaroona saka muchengeta mashoko aya baba atamuparidzira baba
Saka no tevera. Kana makasununguka no munozongo uya apo tichingobata tese basa ramwari. Saka munobatira pari so so mini. Yapa muka padera papa chikoro chipadera papa. Wo ipapa papa. Eh pachikora papa. Chipeno ke blues. Eh ndo patinobatira ipapa papa. Okay. Eh saka. Saka manje mabagwaya. Ngechokwadera manje. Ngechokwadi baba. Muto sara muchitora ne mhuri vakaropa fadzwa baba. Ehe, saka ini baba, andichina mashoko akawanda baba, regai ndimboti bude, ndingofamba futi ndichitsvaga makwaya amweni amwari. Ndatemba. Anditika. Unobata ngechinganai manje pachipavadi pachinji peji baba. Ah, mazuva chitova tingori baba apo. Ndobasa ratiri kufamba tichingoita apo. Ndavane kutenda. Ehe, zvakanaka baba, ndinotenda baba. Musari mugare. Regai ndichitomubudisa tibonasa. Ndinotenda baba. Musari munyasha mwaro rugare. Amuchengetedze pano. Ora itatenda baba. Ari gandi mbudise muchitona sekumbo.